Damina pamili pedera maambuya. Ndinoona isu chinobva avava pano chiro chakaitika mukati memushambo ma1979. Saka chiitiko ichi chakaitika chakadoka ropa mukati memushambo wedu zvisingazomira zvakanaka. Saka nyaya ino kana kubva nayo kwamambo vaonei. Saka gaisana kure chazvamasana kure ngoukasika bata kwenguva ngotarezva izvo zvakaitika kuri kuMozambique. Saka baba wangu awanikoma baba wangu mimi akape munda Mukwasha na mukoma wangu obva agurirana kudai. Toda kuti mwazozwisisa kuti Mukwasha apa mukoma apa. Saka pakaenda kuita mapapatadzana emuganda zvichireva kuti mukadzi wangu wamukoma wangu wakazoenda kope Mukwasha poison. Mukwasha wachienda pakovhara pakofa. Toda kuti zviite zvokumhanya mutamwacho abva Mozambique abva kure. Saka zvaitika kudaro Mukwasha ati wati wapuwa ndiani poison inoyi akanyapuwa ndimbuya. Apuwa ndimbuya, mbuya akati ana baba achitoripo akatakura Mukwasha uya kuendesa mumba mwangu ngemo mukoma wangu obva aenda kusiya muya asiya muya. Mukwasha uzvi wakaita 3 days obva ashaika kudaro. So vanhu vakuru vedare akabva ati wati aiwa ona mukadzi wako mwanangu washata mumusha, taakumusimudza kumuendesa kumusha kwake kuti wadeura. Zviro zvakadaro zvo vana baba akaita seizvozvo. Ini nguva ina ndiko hangu zvadaro zvirikuva kuti mukoma wangu akazononge chiseri kudzoka futura mudzimai wake kwauchizotiza tikati kubva kuzotera mukadzi wako uye kuti wana DC. Saka nekufamba kwenguva kusvika pamwedzi wapera unono takasingachazoziyani senemu akasvika pakochinja mutupo ndiyo shumba ndiyo hedimwe asi senemu anga atozvimusimwa. Wana wakazouya achizotsvaka kuti wana wamukunda wavo aparara nofunga kwafa 3 wemukororo wavo wangaita wanga atokurawo kuti form 3 form 4 wakabva ashaika. Wemukunda wavo futi wobva ashaika. Ana ndochizobvunza uchizouya uchizoenda kumusha kwauchizozwa kuti aiwa ndozvonoro zvakaita hamusiri ana musimba muri ana chinobva zvakadai. Saka nyaya yetobva taona ana auya ndikati handigoni kuisimudza nyaya inoyi pasina mukoma wakuru wari kumusha ndiwo anofanira kusimudza nyaya inoyi. Ochizonditaura inini ndiri kuno tochizoona kufambisa nyaya ino zvakadaro. Poshuwa akaita seizvozvo wana akabva kwaari Mozambique akazouya kwandiri. Auya kwandiri tikazosimuka tikaenda kwasabhoko amunani amuti kwadi tikasvika ikoko akatisa mamambo maishowa tikaenzaniswa tikabva tasimuka akati tichiendai kumusha kwemunhu uno kwemukadzi uyu kwaakabva kwabereka ake. Saka tasvika kwabereka acho kuya takasvika pakuorambirwa paripo pakaroora mukomano aya ainga zita rawo ndo zita rangu futi kuti ati mukoma baba angu abereka mwana wa akati Naisoni ndozvo Naisoni akati ana ozvo ana. Saka ndo mafambiro zvakaita. Saka tasvika paya tazosaka kuti unze kudani munomu takafamba nasabhuku takatumwa naye tikasvika muya kumba kwake kwagwarira ndekogwariruka. Tasvika ikoko mwedzi wapera unomu tasvika ikoko bambo itakasvika ndo bambo akasvika pakontina mbiri kuti hatimuzivi. Saka mwamusingatizivi imwe muri kutazi ndio pakatakaroora mudzimai pano ende iye ndio akatoperekedza mudzimai kubva kumusha kwake kutoenda kwachinobva. Saka tichiona kuti kotichada kuenda hatichakuonipa. Saka maona ishowa zvakazoti naiwa nyaya yenyu kuti mukwanisa kuti mufambe uzvo ndokonyamaropa ndokwakati hatichazivi ndoita sei mhuri yapera. Taura nechidimbu kwenguva kupera kwotopera kuti tapera. Asi chokwadi icho chichi mudzimai wakaroorerwa murume iwoyo zvinofana zvonazvo. Mudzimai wakaroorerwa murume wacho uri pano. Wana wacho akagurirwa nzvimbo yacho iripo. Guwa racho rimwe musha mwedu. Mukoma atabvunza tikawirirana nawo tikasimuka tikabva taenda kwana tezvarawo akati wakasvika kutiramira. Takatione kuti wakamwakazobva Mukwasha wanyu muchizouya mwana wanyu wakadeura ropa mumusha tezvara akabva tiramira kuti asiri mwana wayo. Kazvazika tasiti ndimwe akarodza pano zvakadai. Saka ndochatiunza pano kuti wawe batsirwawo ndimwe mambo nedare renyu rino ndochimunesa mukati mwemusha mwachinobva. Ndazwa nyaya yanhaka
zvikanafuka panditi nenyaya yemuchindo yekuchinja zita hari chinofa chinobva kunzani msimu handiti nenyaya yekudeurwa ropa musha menyu mune nyaya yenyu yamaikuru wenyu ayo maikuru iwawo ndo vakapara mhosva ndio akapora mhosva menyu saka vanatezvara varipoira vanatezvara ndezvekatakaenda kwauri pana ndakatoenda kwanatezvara kuti ata handover kuti tichitaurirana mwedzi wapera uno vanatezvara panapa samanisi titakatuma kuti hatisi kuvaona ichi takatotuma kuti anatezvara aende kotongo petakasvikepo nasabhuku arikufamba arapa tasvika ipo papo akaenda kutoti ng'ari kuti panapa asiri mwana wapano asi ndiye wakaenda koperekedza maikuru wacho uri ari panapa Nakusunga semu kurambwa nehama dzedu unoziva inini handizvizivi inini handina kubeura ropa mushana mawapangu ndinozi Georgina handina kubeura ropa mumusha maoko handitozviziva maoko angu aya maoko angu kana ndakaromba kana ndakapiwa mushonga kana ndakadini zvinodini asi ndinobvunza zvakaitika here zvekuti pane munhu wakazofira mukicheni menyu zvakaitika here zvemukwasha kufa zvegwakaita zvokumanikidza zvakaitika here kuti munhu akarwara akagara mumba menyu imimi 3 days muzakuri musangwarimbuya hatina kubatsirana hatisi kuti zvakaitika here kuti pane munhu akarwara mumusha menyu mukwasha akarwara mumusha menyu asi akazopedzisira aiswa mukicheni menyu wakandotaura zvawakataura wakataura asi inini ndakadini ndakaramba kuti ini handizviziviba kusvikira nhasi uno handina chandinoziva usatenderere zvakaitika here zvakaitika asi handizviziva zvakaitika here handizviziva umirai hongu kana kuti kwete handizviziva hapana mukwambo wakafira musha wenyu wakafa hake asi handizviziva wakaakumanikidza imi mamutofungwa dareka kuti ndakaureva nani chimbopindurai zvabvungu kosi kana mukati zvakaitika katobva taenda pakuti wakauya ava vanhu ndombudza mupedzisei kuti vana ava ndi bamunini wenyu ka kuti hamuchavazivi kuti ndiani hamumuzivi wakati nditi baba mini hamumuzivi here hamuzivi wakati ndini baba mini asi handimuzivi amene kuti iye naye ndiziwa aikwabhirwa pamunena kumba kwakaenda musikazivani ende munoisa marelations pamberi uyu ndiye mukadzi wamusimwa ndiye mukadzi wamukoma wenyu wamusema kunotiza kuti ndimo akugara kwamakomba ka togara kwamakomba makakuya kwamakomba muri ubvepi kabva tiri utatu kuruzevha kuri kuruzevha makabvepi mutupo murume wemuchii shumba avanoerera wanoera shumba maziva sei kuti vanoera shumba maziva ndinonzwa vachitaura kuti noera shumba saka mimi nge muri konfirma kuti ishumba imati matanga muziya pana akakutaurirai kupi zvino kuti mune kwamakamboonana mukakurukura
mukabvunzana mutupo mukataurirana andizve hapana tupu nedziba mati muzivo asi mutupo wake munoziva wakataura kwawakauya kumba mukwambo bajisi kumusha kwangu ngekwakwagwarimi ishoinyungea mandea kwangu inini munondiziya It's okay, right. Nyaya ilipoka haina painoenda ba kana painoumari kuramba kuti handizivi handiti sei saka tirikuti isusu chekutanga munofanira kupuruvhira mai avo kuti zvinhu zvamunotaura zvakaitika zvishuwa zvakaitika. But besides imi kumhuri imi waragwari umwari kuziva kune zvinyaya nyaya inobvira machipanda Mozambique inonzi Moses Edward chinobva ndinorombo indodora ndime yangu ndichaona ndimori yapa ndipambonini ndichaona kwetofiki kama chaiwo chaifurangisa ndiri kudai ndozoshushikana ndina wana waindi akafa asina kuhwara mwana kufuka pamberi kolonyara ufumwe mwezi wapera December mai manje kucherera mune koma kotora mwana koma gosi munina hospital mwana ari kufa ihosha ikuni chimuna asikana nomfumande kiroma asikana kaya ndo kanto za mwana chisunga iki hapana narunya including ana wewo ese mbona hapana ulimu mbaba esa ese mbona mana kila kaza asikana tem problem including ana wewo hapana anokutara anakupera mwere no asaratis nenzi mwana wamukoma awa indangu yachirewa hosha iyi yakaitika muna 80 something so 89 kusvika ndarawanda ana azoda ana kwama kanisikachaziva abagorira tichinetseka tichipera pagore kusvika mwana wakazouya mukoro waudangu nasikana 2 echitsvaka kusvika hama tanetseka chinyi tikati ndio aisiwa hosha imwe ndiyo tinayo kuno iri kutinetsa iri kugwedededza nzinza nyaya yati kugwededza ruzi imwe akachenete munhu wangu munhu ada uripo ambo babonini isimwa mungaenda ndimi murume vhao ndimi nyaya munozive nezvayo nyaya yakaitika yaendesana mune mambo ndiani musimwa nasoni musimwa mambo ndiri kutaura pamberi pamambo nyaya yakaitika ndeyekuti ndaigara nana baba nana mukoma inini ndaishanda maigara kupi kumuzambiki ndaishanda kana ndasununguka kushanda handina dambudziko dambudziko randakaona ndashanda ndakatanga kuona miedzo nehama dzangu saka miedzo iyi ndaiona yakandibata wakatanga kundirwisa ndizvai mambo ndikutaura makaona sei miedzo yakauya miedzo iyoyi isati yasvika padambudziko ramukwashaba pakatanga kundotaura ndo une mushonga yoiwo rusenza uchitipfuura yowanonogona ndiri mombe dzangu saka tenga mombe dzangu pakati mwana wangu iwo mushanda tenga mombe dzangu ndakatenga mombe dzangu ndekurima yairima bhinzi saka ndikutaura masoko sorry mama ndakatenga mombe dzangu ndekurima
sivanobatsira family yese mushawase ndinda irima ndiri vheji chirimira vese mhuri yese kubva kupaumba pangu kusvika kuna natete. ndikuda kukuudza kuti mukwasha akafira umba zvadaro idziya madzenyu munowaziya here wana mukoma idziya madzenyu here ifemili dzangu mukadzi unoziya here wakomana anaziya seavawaziva baba mungu ndazoziya baba munini wakazoaziya musi wa 22 June achipindira irino ndati indira nyaya yekuti mukwasha akafira umba mudzimai nyaya iyo yakaitika mambo yakaitika mambo inyaya mukutamba Baba pindura zvibuku. ndati yakaitika here yakaitika mai yakaitika here nyaya Simukai mupindure zvemunobvunza. zvakaitika here zvakaitika sindakaramboita ndikuuza kuti mukwasha akafira here mumba menyu ndozvandakubvunza wakaita mizei chigara bambo mukwasha akafira mumbandi afira imo muchicha chauraya mukwasha inini handina kuziva ndinoira saka zvadaro mukwasha shokwadi akatakura kuisa mumba mangu indobvunza kuti chii chiri kuitika wakatanga kunibvisa pakasimba saka ini ndakanyara semunhu ndakanga tichipinda mushechi narasi ndinamata chechi atiitikana neisu kuchechi kwedu ndakanyara kusvira mukwangwa shokwadi wakaiswa mumba mangu ndakanyara akaita zvaaita ngechisimba handina kupindura ndakaramba ndakanyara kusvika munhu akadai 3 days akataura mubasha ini ndonangisa bandite zvaitika zvinowanikwa pamusoro muchiripo papa mukwasha wakati chiri kumurwadza chii chiri kumurwarisa chii asati afa wakaita ari mumba menyu inini nyaya yakaitika ipo indozi nyaya ngeyemukanda asi inini handinogona hondo yeshe yemukanda zvakaita ndakazogwa nhoroondo izvo chimwana ari kutaura musi wa 22 June iye mukwasha haana kutaura here kuti sekuru kana ndarwara chandirwarisa ndechichi mukwasha handinombotauta naye unotaura shoko tibabviri pamambo handinotaura Pamugano imimi nemupambo makambonetsana here kana kuti makawirirana. inini mupambo taitogara naye zvakanaka handine dambudziko pamugano handinombotaura naye Paakafa makamuika. wakandeibva papakuwa amweni badi Hama dzemupambo dzazviri. hama dzemupambo wakanga aripo mutete wacho Aimira saka bandia. ndibaba angu inini namukoma angu aripo zvine zvanewanaro Yaimira achiti mwana wangu ngatiigaba. handisi kuziya hangu pangoti inini nguva yacho ndanga chakatotodzike asi nandaroa ndinoziya okay nyaya irapa inyaya yekuti mhuri iri kuti mudzimai wenyu ane chekuita nekufa kwemukwasha saka mhuri iri kuti toda kunoripa kufa kwakaita chii mukwasha asi chiri kudiwa ndechekuti mai wenyu mudzimai wenyu hama dzake panoitika zvese dzinofanira kunga dziri hazviiti hama dzenyu mukadzi wenyu hama dzake chisiri dzisiri dzinofanira kunga dziri sezvo mudzimai wenyu ari kuramba kuti haana kudii haana kuuraya ndakamanikidzwa zvinhu zvanga zvisiri chii ndakashandisirwa chisimba zvakutaura kuti imimi nemhuri pamwe chete mudzimai wenyu nehama dzemudzimai maakufanira kufamba pamwe chete chokwadi chobuda pachena makambofamba here nemhuri vapakafa mukwasha hamuna makambofamba here
pamusoro aya ndingoma chebe kuti bambamunipa ngeke kwachinobva ini ndiri hanzvadzi yacho ndindine murume wakasheka Sofia chinobva ndimugoma taigara muganga isusu tairima kudai iyo airima uku chakaenda kuita murume wangu waipuka gota kuya kuno kupi kutauni kuno ayambuya okwira paimoti orekedzana nani nakwambo aine amweni awo anga ainawo musanitazi mire nditaura maitaura ndataura wobvauya wobvatanga kutukana kutukana kwakaita nemurume wangu wobvataura kuti iwewe uri munyi uri mufana murume wangu wakandigunza andino ndakareketa ndakaramba ndakanyarira kwavharini murume wangu watora bhegi ndokwenda kutaura ndopaakaenda kwamuzamba kuenda kotora inyi chidhoma chako chakanera murume wangu muwai murume wangu wakadzoka nekiti kuma12 usiku vanokera zvikazi maisike vasumukai ebvandamukai masongane nematsotsi akati pete tatimukai namwawo amwawo akatosheka ndochitomuka kazi tarisashaya daniwa ngini ngechidhoma otarisa makwari amalawi asenziswa nanyika upatasore zvikazi ndiri kumbira kuti endai modaidza anasekuresadini auyi shuwa ndakaenda ndirodaidza babangu nankoma nemapurisa akauya ayanga ari kurima pamberi murume nemukadzi ndobvatadaidza sekuru azoya kundiya ndimukwambo akataura kuti andiuyokoka ndozoya adini afa murume wangu akanditi maisikepa siya mwana kamwana kanga wanga ine mwedzi kumwe musikana wangu inini mukoma wangu tobva taenda petakaenda takasvika panga paina anhu anga ari kusvika simbomirai totanga tamboona avo ari kuuya anonga ari dambudziko guru shuwa takasvika bopoto remaita ngereiko aida bopoto acharipi tikati asara kubva zvikazi murume wakaniwa ngechidhoma akaenda kotora chidhoma kupi kwamuzamba asi munhu auraya mumalawi akafa muruku ari kupera shuwa takadzoka pataenda kwana ribhi yakapinda futi mudari zvakatoita kudai zvikazi ngatakurwa wakatakurwa murume kusvikei mudari mongwanda pasedi zvikazi mai muruziziya here zvimakaita kune munhu akushindokuita akukuita zvikazi madini kumukurungira mushonga pano akataura mukuru akati mushonga hauitiba nekuti akanonoka akakurunga bota georgina wobva akurunga bota wobva apa mudani akati apachina semunhu takatakura munhu akati ndiendesei kumba kwacho kwani kwasekuru hanzvadzi yangu nemukadzi wavo shuwa akatakurwa osvika akaita 3 days techindorarapo rechi4 ndipo paakataura kuti mukadzi wangu ida kudini ndakwenda shuwa akafa kufa kwakaita akaneseka asi munhu wakafa kuma2 vaakafa kuma2 kuenda kuma4 kudai akati chinje munhunyi zvaakapfeka timupfekedzeiyo zviro munhu asati adini aoniniba aniniba akumba kunga shuwa akapfekedzwa nguva shoma yapfekedzwayo munhu wakaita wedi njanjanjanja ipopo anhu akatoita sei ndikati hama dzacho dziri kupinhamo chokuita hapana echechi akati isusu atiki tinoimbira munhu kwedu iwo waita basa rakudyana mambo iwo ikei ika munhu wakushuva ndadzi yangu yakapinda mugomba iri panapa wakupinda musada kuti iba mumbuya chipo chari dzinondu ini proazakaitika nokuti wakafa murumaadini mamboyi kwavadini otoika munhu topedza chebanho chachi takaenda korarapo shuwa izvo chakanekwa ngemunhu wakafa chipokwa hapana wakabuda kunze takagara tobva taita chipokwe murume wangu anhu akatomuona moto kuti papa shuwa takagara kuti tokwira kupenhamba kuna tete ana mambo akatiende kupenhamba kunani kuna tete shuwa takaenda tosvika penharonga tete ndozvatika kuti kumozambiki akati komozambiki tikati akasingatendi shuwa takadzika dedikite patasvika paumba togara paumba tochemetsana aya akauye hanzvadzi yangu nemukadzi nembudzi gotora obva asvika naro patembudzi tete akagara kasitaura nyaya yenyu zvikazi tete ndauya ndini ndakaura yenyu hanzvadzi yenyu tete akati okay kuti muri makaura hanzvadzi yangu chekei chini chishawa shuwa akacheka mbudzi gotora obva acheka mbudzi murume ndiye wakacheka tete akati isusu kwedu tinosisoti munhu akauraya munhu akauya nembudzi ropa racho isusu tinozora shuwa
wavhadaro ana ridzi nana mambo esanga aripo akati bo wabvumeni nyaya yako ita akati ndaudini ana mambo ndiri kukumbirawo kuti hanzvadzi yangu yakaipa ndisiva nzimaikire emakadini emakati ana mambo akati pindai teteya wopinda odeketera oita zvazvinyi zvechimalawo zvawo shuwa takagara togara tozoti baba achishadzi atodini atotengesa ng'ombe atotisa akabva uko kwedi usiku shuwa takandogarisa tikati shuwa achandobata nei nemunhu wakusvika abatana naye munhuwo ana agorodai akundawo ana ndo arupera nekwediyo futi ipopo ana akauya shuwa akati tete tiri kushupika ndiani ndimhai nani nababa ndakatoti mhai nababa ari kumunetsa amuziva kuti akoraraye mukwambo here mukwambo wacho mukuru wakauya kumozambikari saka toita sei mbuya nasekuru kuti zvisiita tiripe tiende koripa tichine mari so akaramba akati uri kupenga isusu hatina kuuraya munhu mumozambiki ndinozi musinga unozi chinobva uyu ndimukomanga naye anga anogara bhairo rimwe ndopfumba kwayakaita nyaya saka iponapo pari kuti bata isusu isina kuti takauraya munhu tisina kuti aupinda pasikaiti indai kuti dai zvaiita cheshe kuti aende kupi kumba kwake kana siketi kuti aende kumba kwake zoti zvetinonga taakona mozambiki amunoda kutokikana ndizvo batireke maita mati makuru ngemozambiki kumozambiki tinokuzwa kuti tatodini aende kumba kwake kuni abereki ake tomuperekedza tochisa duno tototi mwana wenyu uyu wakasvika ropa inini ndiri kuchema murume inopera nekurambana nyaya dzekutaura dzese muda kumamudzizive mambo uraya munhu handidani ini ndinotora chokwadi apeni mambo ini nyaya dzinochita pakati apati mbudzi makaenda nayo here munoziva pane zvine kana paitike zvitiko kana kuti kwetu mbudzi wakaenda nayo here aiwo zvaatitenga aita sei atitenga mbudzi akatenga mbudzi ndio akatitenga mbudzi vanzi ngechii handikande ndandisikazizi pamadini pamakauraya pakauraiwa mbudzi makabva maita sei handina zvendakamboziva zvakaifapo azoona akazora ropa amhino imamusimo inini baba inini ndinonamata zvinhu zvaitwa zvechikwadi zvaitwa zvinhu zvaiseisa hapana chindakamboona ndakambotsvaka izwai bamboka tochokwadi kuti hatitova manyiko izwai bambo hamusi benzi bene hatipenzi kuti munosuka mbudzi kumba kwenyu kumbocho nayo kupenda roga musumbozwa kuti mbudzi muri kuisungire kuende pinai vakutora banga masvika iko motora banga moicheka mudziyo hamusimbozwa kuti muri kuichekerei ndezvei mohamba yako kumira kundiri wechechi ndinomatai chokwadi hamunyepirika hatinyepi ndibobvunzangu imimi mai makasangana nepi nawo ndani mai una gwari makasangana nepi pahonda kwaina mai takasangana mutauro andito aikwahonda nevamteretisai saka makasangana nepi ini akamonekwa kuhauna ndo pandatanga kuti tichikufamba tichiwamamata unobva apa nonyepa pechipiri musimwa ndiani unogara kwamakomba simwa anogara kwamakomba wakatoshaika ndibaba mune imimi ndimai ndiri mukuru kwaari iye nani baba imimi ndimi ani musimwa satikabva kuti musimwa ndiani mudi kuti ndiri sei makachiita zita
baba kana wabuda nedambudziko zvinonetsa kuti ndakarwadziwa. Mai vakusvika kushanu kutengesa zvitiyo ari nyore ndakarwadziwa. Ukona munhu anochinja zita ari kunotosiya uraya munhu aibatotiza chinja zita nditi. Ukona munhu asingatauri chokwadi chekuti munhu wangu ndakasangana naye kupi. Mudzimai wenyu ati kana kumozambika hakuzivi, vanhu ava havazivi. Imimi ndimuri kuprotecta secret iyi, ndimunoziva chamuri kuprotecta, chamuri kuchengetedza munochiziva. Nyaya yedu very simple. Imi bambo kana musina chamunoziva, kana mukadzi wenyu asina chaanoziva, kupruva kuti hamuna zvamunoziva hapana chakashata. Kupruva kuti hamuna chamunoziva, cheneswai. Mazwa bambo? Cheneswai. Ende kamunokwanisa kucheneswa chete ka murapi ndiye anokuchenesai. Munocheneswa nemurapi kuti maoko enyu akanaka here kana kuti akasvipa. Kana anzi akasvipa then maita zvinonzi zvamuda kuti muite zvacho zvikuripa, because mungaona vanhu vese ava vari kuchema, handiti vanhu vapera avana vese ava havana kurorwa vese ava. Pane mubvunzo wamabvunza mai avo usati wapindurika. Mamubvunza kuti sei hama dzenyu dziri kukuramba, akaramba akakumba kwavo kuti hatimuzivi nei kuda pari. Vanhu vakaenda kumusha kwenyu ka Vanhu vakaenda wakati wakuzivi, vanhu vakaenda avati vakaenda kumusha kwenyu hama dzenyu dzikasvika zikati hadzikuzivi sei. Chakaitika pamberi kuti inino maiyo wakarorwa ndiro mwana mudiko. Saka hanzvadzi yangu yakataura kuti uyu akauya namai. Saka hamutoriwe pagurupari wakati azirai muri kubva ndiripo ndo matauriro wakaita hanzvadzi yangu. Saka zvayakutora yati kwenyu chaikungepi wakati kwinyanga kwanyandikoni munokuziva here kwana sekuru kwakabva mai vangu ndokuziva. Saka imimi endai kwamutikodi kuno motaura kuti odambudziko ringasangana muchenese mushaya wanu. Pane chimwe inini hapana chimweba. Imi mutozviziva imi murubva ndiripo ende kwamakaenda kuendesa vanhu kwamuri kuziva imi kuti vanhu handiko kwamuri. Inini machi ndakanga ndisingaziva semwana mudiki, ndakandoyawo ndiri mwana hanzvadzi yenyu kutaura hanzvadzi yangu akatotaura musi wacho ndiko ndakatanga kuzviziva. iripi Pagwaripo sekuru wabamaki Charles Gwaripo ndiye wakadini wakataura izvaimbuya ndawo tatichikudiwa nechekuti izvi zviri kuitika munhu zvipere ende munhu anokwanisa kuzi anofanira kuzvipedza ndimi. And isusu tiri kuti endai pamberi pemunhu wese aripo mochenurwa kuti handii makazviita. Kana paine zvimwe zviri kukonzesa kufa kwevanhu nekusarurwa kwanhu mumusha zvobatwa kuti ndezvipi. And imi kana muri kuramba rambai no, but inini ndinoziva kuti kakawanda kacho kana chinhu uchichiziva zviri nani kuti ungotaure chokwadi unovabatsira nayo zvopera than kuti one uweste mari, uweste nguva yavanhu, uweste nguva yadare, wapedza wozvibvi wabatwa kuti ndiri wozotanga kuti ashuwa ndoziva. Handinacho ndinoziva. Imboteererai maiyo. Saka vanhu vakupumhai kuti imimi ndimi makauraya mupango hamudi kuzvichenesa. Ndinoda kuzvichenesa. Saka mambo ati tete mucheneswe. Saka imimi haikonoda unzvenga kana mapumha achiratidza kuti marwadziwa muzvichenesa. Right, Sabu.
musoro ichanganuka ichokwadi mhuri yakabva mumozambique yatumwa nemadzishe ikono vakauya netsamba tikadzika kuenda kwasabhuku musewe tikasvikira paumba pasabhuku musewe tikazodirectwa paumba pavo pagwarimbo inshoti tasvika ichokwadi mubharimbaripo akati ukama hwangu namai ava ndekuti takawa mazamu rimwe chete pakarora baba wangu uyo akauya aripi ari kumusana asi nyaya iri papa ndeyekuti chitupa chamai ava anonzi georgina gwarimbo baba vagwarimbari apo ndiwo akatoresa wachiti nepakarora baba ava vakaenda kororera paumba peava takusimuka ipopapo mwana wasagwarimbaripo akati une mwana angagoshaika 4 months angaine 4 years akatoti imimi tete tagumisira kumona pano hatichadi kumona mwana wangu wakashaika takafamba tikazwa kuti dambudziko iro nero ndo rakauraya mwana wangu wekwagwarimbo aiwa isusani ndiri kutaura zvakataurwa wakanga uripo ndizvere kwakazi mwana wangu wakashaika une 4 months ashaika wakafa nedambudziko riri kufambira vanhu ava saka imimi tete dambudziko ramakaita raakutouraya zvekwani kwagwarimbo tapedza parikufambiswa matsamba kwakamutikori nofunga changamireva evasona angatibatsira wakafona ikoko kwakati munhu hatimbodiwa kumona kumusha kwedu kana kuti asvike ikono ndo zvakataurwa nevani vekakamutikori wakati hatimuzivi nekumusha kwedu hatimbodi kumuona ndo umbo hwandinawo chete kwamutikori ndokwana mbuya nekwamwe kwakabva kwana mbuya wamai vakabva mai ari mukwenyu kwakabva mai ndekukabva mai baba wenyu ndiani wamubara ndokwenyu pamusoro imambo nyaya tingatenderera waide kutipa chokwadi vaide kutipa chokwadi imai yava saka wari kuharare wari kuna dhokota kuti tisvike panapa kuti yakatanga tusvika tichipedza tiate mbuya nana sekuru iona sekuru baba matusi wauye kwagwarimbo zvino taiti sekuru wauya mbuya kuharare uriyo asi ndiyo aifanira kuti tora chokwadi kumba kwemwana uyu kuti kana neni handikuzivi iye haadi kuziva saka mukasekuru angazotaura sekubama kuti hamui pano pamuende kwanyamutikoi makarore kwagwarimbo haana kutitaure kuti mwana wakumba waunge kukati handipatise eti mwana wangu wepo waiona kati takasumudze kunifenya maropa chuma chiuka pana sekuru wabva mbuya wakabva mbuya wakabereka mbuya ndo zvakatitaure musoro takadzika isusu nasafuta sekuru tokasaumona sei sekuru tokasaumona sei sekuru gwarimbo sekuru nyamutikoi tikaenda mari uruzi uri kuhara ndio ruzisabuku watoazvo takamufonera wakati handisi kuenda ndiwo kuna mbuya ikweyo watorivesera ndi mai weavo mati mbuya arikugara ndi mai weava mai vakabereka ava ndiwo arikuharaabvunze mai yake zvoti baba saka mai ndiwo ane chokwadi zvikuziye kumba kwani uye mwana zvaakubvunza mai ake auda kubvunza apa ukaguma wakafanira unokuendesei pamusoro wachangamire pamusoro dareseremoni ndimwana mudiki asi kuti nhauwa iyi irikutaurika mumusha ndonzi clayton chinova nhauwa iyi iri kutaurika mumusha iri kutishungurudza saka dai zvatorerukirawo kuti zvigadzirisike wanya kuzvika nevakuru ane nhoroondo waripo ngekuti tikusara vana hatizovina nhoroondo seitovo zvakadai mangwana uyezve kwagwarimbo kwekutaurwa taendeko akati uyu mubva ndiripo
kufunda kwanyamutiko vacho zvekunobva amai vacho vari kuti zve hatiri kumuona. Saka idambudziko ratinaro mukati medu. Ko mambo unogona here kutibatsirawo isusu serudzi wakachinobva tutora amai topa amai vavo totora iwo mbuya ndimbuya yangu andiri mai ndinoziva paanoziva nemwana wavo kuti isusu tine yedu ticharipawo he kuti takachengeta kana takatora sanzu rine munzwa rakazobayawo munhu mumusha medu ngekuti zvakadai zviri kutikurira kuti mangwana akaswera asipo hama dzavo dziri kuaramba futi dzinozotaurira kunani ngoti pakuroorwa kwavo pfuma yakatambirwa yanga iri mari zvainakidza yanyaya dzapfukwa wakugeza maoko dambudziko tinaro musha medu tozodii mangwana tafamba nguva yakareba tawesta mari dzakawanda tobva kumozambique tobva kure kure tisiya mabasa kuti takatanga tichawe zvakanaka kuti tibatane pamwe chete tiripe tiri pamwe chete because ngozi haidzingwi asi ngozi inoripwa. Hatisoti tifanana mbuya kuti kungopuwa kuti tonobatadza toita zvinhu zviripo zvinhu zvopfuura ari kuramba hapachina kuda kuti tirane gakawa tiradosora chitemana zvinhu zvakaitika kare batwereke ini tiri kuti nyaya inoza kuperonetsera nyaya younetsera pane vanhu mastakeholders anofanira kunge aripo asiripo and mastakeholders iwawo ndo vanokwanisa kutibatsira chinhu nyaya younetsera iende mberi ivhurike because as long as kuikawo ari chemusango ngokuti haana kwaanozikanwa kuti ndewepi it becomes very difficult kuti nyaya yacho unoitanga sei ndosaka dai kunudza kwasa kuona sekuru wacho tikatomubata sekuru wacho tiri mai mupenyu anorwarisa siterekere mai wacho kwambo mbuya anorwara sei takandisvika kwahone sekuru ichibva angotiudza kuti uya wenyu haapo nokuti ndiyo unoziya nhoroondo yemwana haapo kuti baba wakashayika asi wabasa rapanodini namai saka unoziya nhoroondo yemwana ndimai asi mai haapoba wari kuharira kunasikana akaya kutora mai kuti uri kwadhokota uri kurwara usikana wacho kune munamai munoziya une phone number dzake tipei
Zero chi? 0787 Eh. 64 59 77. Uzano. Hello. Maita naka makadini. Takasimba. Ndoitwawo Chief Mutasa. Right, ndenda kuziva waka. Pazva ndenda kuziva. Ndina mai sisi wenyu unonzani? Ndina sisi wenyu Georgina. Saka tiri kudare. Pane nyaya yavari kunetsana nemhuri yekwa Chinobva. Yekunzi iye pane mukwasha here akafira mumba mavo. Makamboinzwa? Okay. Saka nyaya yakunetsa ndekuti pana kuti panyaya iyoyi hama dzake dzaJeorgina dzinofanira kunga dziripo. Saka ukunzi izvo vakomana naChinobva kuti vakaenda kumba kwaGwarimbo kunova ndiwo wakarohwa Georgina achibva ikoko. Wakati iwo vana Gwarimbo vari kuti Georgina mubva ndiripo, akauya namai. Saka hatiziviwo uko kucha kwake. Saka wanasekuru anzi chii kunyamaromo wana Mtikori kunyanga. Tiri kuti dai taziva kuti hama dzaJeorgina ndoanani. But hanzi mai haako, mai ari kuHarare muna iko. Saka taida kuziva kuti mai baba waJeorgina ndiani, so that tigadzise nyaya ipere. Akafa ari wekwani? Kwamandeya. Achinzi ani Mandeya wacho. Okay. Isusu chandanchidachidika ndaida kuti ndaziva zita rekuti kwaMandeya kwacho ani wekwaMandeya.
but kama tochita sei because kuda kuti tiziva munhu wepamandeya yeye so that kana yangozi mandeya it means tiita kuziva kuti eni vanhu wepamandeya kaunofanira kunge achizomirira nyaya iyi. Ungapiwa mwana nebonus usikazoita rokupa bonus wacho ndiani? Aiwa, tuti iyeye akaramba mwana iye ndiani? Izvi zvakaitika rini? Mungandibvunzira here mai kuti tiite sei tizive kuti apa toita sei toziva zuva rezita remurume wacho kuti tikwanise kubata mhuri yacho pamandeya yacho. Aiwa, ndiri kuti ririka hatikuda kuziva vanhu vepamandeya wesewa tiri kuda zita ramandeya wacho akamumitisa. Ini ndiri chipi Mutasa here? Handisini. Halo, ndikuzwa. Mina ndibvunze makambotonga kuti nyaya iyi yakambotonga kuti alright, hanzi yakatonga ndiishe makomva. Hanzi makafamba here. Mwana wacho ndiani mwana wacho? Sipiwe? Okay.
Halo, ndikuzwa. Wokuzi asati auya musimwa kuna mai kutaura kuti ndonyaya dziri. No, it's okay, thank you. No, it's okay, alright. Ndosaka mukona ndikukutsvaga kuda kuti tigadzise nyaya iyi ifambe negwara. Ndosaka mukona ndikutsvaga kuti hama dzamai ndoanani. Because nyaya iyi haitwi bahama dzamai dzisipo dzisingazivi. No, it's okay, ndaizwa nyaya. Alright, saka regai ndikufonere mai. Ndokufonerai. Aiwa, ndine dare, ndiri pakati pedare yambwe. Yes, ndatoinzwa nyaya yenyu. Alright. Nyaya yashibika. Nyaya yenyu maizwa. Maizwa here nyaya. Anzwa vanhu vari kuseri kwakatokumirirai. Murutsvaga. Imimi. Because muri kufamba muchiendesa mai avo kun'anga. Zvinobatisa badza muchiita sei zvese. Mhuri dzacho waningina wacho havapo. Mai vacho upenyu haapo. Saka isusu takamirira kuti musimu auya ataure kuti kumba kune dambudziko rakati ndinotofambira pamwe chete. Musimu wapera. Sumuka bambo. Tikatopedza nguva. Iwewe usimwa ndio wazurudiwa bwana mbuya. Kuti unotaura wana mbuya kune problem yakati. Wana mbuya newaningina wosumuka. Nyaya mufamira pamwe chete. Because awari kuti atiuyi because musimwa asati ataura. Spiyo uri. Spiyo uri ipi spiyo? Asika spiyo toto ni nyaya kuna mai. Because mai utopenga kuti spiwe wakaenda kupatisa mai badza akuenda namai kun'anga achipumha mai. Pamusoro nechangamiro mukavataura kudai kuti tapera ndochokwa chiripo. Hazvidi n'anga, hazvidi chinya, guva rotori mumusha mwedu mambo. Watadai kutobombera. Saka right izwai bambo. Tatu zvese zvitatotaura tiri kuita way forward. Handizvo. Way forward yedu kuti zvinhu zvedu zvikurumidza. Zvatiri kuda. Handizvo. Muridzi wemwana uya mundisume. Tifambe tese.
ndozotaura mai asi mai ari ndiuya mutisukume tifambe tese tikadzise nyaya ndazva changamidzi ndotoda kuita manika toda kuti batsirwe zvakanyanya anhu azva kuri imbodaa vamusikana mwana muchiuya kudai nyaya yapa nekuti baba aya ndibaba wangu ndini Esteri Chinofu ndinobva kuMozambique. Aya ndichiona ndi baba wangu munyininawo baba angu chaiwo chaiwo awa ndi mai wangu ari apo. Zvinhu zvechitika ndikaswera kuda kutsvaga nongaringekasei baba wari kutitenderedzai ende haana simba nekuti wanoenda kotaura kungoti hapana chiri kuasikini wari kusikiniwa tisusu wani zvekuti dii zvaiva arwadza kana kuti kuera kuti kuana wakabara hapana une musha wese wari kupera kuramba wese haana ingai pamwe wakatosumudza tichama zvinhu zvaoma wanangu achina kana munhu kwedu kwacho kuMozambique ndizvo zvenditi kana pandira kana murume ndakafirwa 2013 handiri mukuzwana kuda kuti ndapinda pazvarangu kufamba tichingobata iwo wakati zvaitika izvi wakatiza kwedu kunoti 0 ora na 12 dzeusiku wakabuda pamba ipona paigara wakabva kumba waina wana 3 wakabarira kuMozambique hapana waiziva kuti wari kupi waingoziva kuzimbabwe wari kuda kutsvaga pambiri papata mudiki pandakuwaziva zvekuti pata azouya ana aya wangotanga kudaidzira chutsvaga chichi ozoona wangu kumusika kutaundi kusakuri soza anhemuri kutaure nini hama dzavo bainini dziri kuMozambique ndakazoonana newo wasikana spiwo rutaongo ichitaura chemo change chitogara pamba pomwe munhu ichitaura ndikati aiwa kuMozambique famba kudai ukauya kumusika tonga tikozvara kati musi wakati tonga tiri family tese takaungana uye mutaure nyaya dzino ndopaka ndikamudirecta gwanza akatomborasika akasvika pataura nyaya dzedzo tikati aitotsvagoita vana mubanyi vari kuti tikuwashaya shuwa takwana bvanzi petakadzika paDC techibva pabhinya road kuti tibude kuraswa ani kuti kugara zvekuti ndikundotsvaga tichikuda paDC tatsikaona pakutsvaga kuti akatiziye pamba pawo kuleya handiri muzvana tasvika tichibvunza iwo akazive kwamusimwa tazive kunozive kwachinobva akati tinobva kwamusimwa kuri kubocha hatina musimwa kubocha kana mai vedu chaiko asire kwamusimwa mai vedu ngokwachanesa handiri muzvana saka tichisvika tichivataurira wakaita nharo dzima tikabvuma taa pamwepo handiri muzvana kusvika vanhu vaende uku aenda kutabvunza baba munini tingaswere kutsvaga tipape pema kuti aya azikane mumba pakahiwa pfuma yawo ngepapi ngoti pakahiwa pfuma apa ndopanofanira paturwe machi hondo idzi bhozi vacharambi kuti hatichadi ngehondo asi pfuma akaiwa akati pakahiwa pfuma pakaenda ani ikona kukwa hondo ndo pemuti ndo pakahiwa chi pfuma yani yamhai vangu aya handiri mukuzvana saka nanhasi kana zvekutawo zvingatenderera asi dii kuti kana zvaramba kuti zvanatsaurambisisa ka mungatipa baba vedu todzokana kuMozambique topedza nyaya yedu kuMozambique ndo zvendaikumbira amusori ndiri mwana mudu pendashaenda kumbira regereri pamusoro inini ndinozi Christina Edward Chinopa ndakatarisa aya ndibaba munini aya ndimai chikumbiro chendiri kukumbira hangu panyaya idzi dii baba namai aibvuma kuti tibatane sezviro zvekuti baba mai tiri kuona paari kumira pacho hapana bvutepa taichibatana tiri pamwe toona kuti tinoita sei pakauya anasikiri kandibata pafoni ndikafonera hanzadzi kuna ana ati zvakati sekuru baba muri sindakafonera kana ngaende kumba tozobva zvachadini zvachataura svika kumba zveshuwa akazouya ana akasvika baba haachafambi akura baba akati nini kuzvemataura ndazizwa asi kuti ndibvume chokwadi chimbofamba imuni mudondo mozouya montaurira chokwadi zveshuwa takabatana tikafamba semhuri panga aripo munhu mukuru nemukoma yedu aya takafamba ka3 nemhuri yababa munini kusanganisa anasipiwe nasekuru tikauya tikataurira baba metafamba zveshuwa zvataurana tadiniwo tazizwa ngoti baba akati kana dii zvakaitika handibvumi ngoti musha zvinorwadza zvakadini zvakawanda ende muzwa kuti zveshuwa ndizviri takafamba nawo ana zvikabuda kusvikira nhazouya kuno kutaundi kuno inyaya yekuti tanga tambofamba nemhuri yavo saka nandi kuti baba munini mvura yarasikaidhorerwe ngatibatane tonotoita sei nekuti kubuda kwakaita munhu wakataura kuti inini ndakaurayirwa musha menyu mukandichengetera musha menyu saka izvozvi ndirakuda kuendepi
kumba kwangu ndokwendiri kuda kuti ndiende ngoti makanditambira munhu wakandiuraya kumusha menyu imi muneni musha menyu saka ini ndoda kwendipi kumba kwangu ndaremba ndakatanga kumarawasi hatikuziya sitete acho ariko nemhuri yatete ariko asatiziyi hedu sekuti iwo akati kanga maunganizana chakupai ndonde kuti munodi kusvika musha kwangu saka ataura kudaro ndini ndakuda kwenda musha wangu ndini akatanga kugogodza akuru akuru ndichiita chasimudza musoro asi enda kuuraya hana ana musha ndo muzukuru takaitawo seana saka ndiri kuchema kuna baba muningi kuti izvi zvabuda pachena izvi itabatana tizvigadzise toona zve zvinotera pai mumashure tigadzise tiri papi tiri pamwe ndozvendanga ndichichemera kuti ngatibatane ana sekuru ayari apa haatotizi tanga tisingaziyani takazoziyana nedambudziko sipiro ndakatombomigi nohasviki echindibvunza ndiripo kudai asokatadza kundiziva kusvika azondibata nditaurirewo hanza dzosvika tifambe tiri papa ndochichemo chana ndinacho kuti hatisi kuda kutukana hatisi kuda kuti so takuda kuti tigadzisane ngekuti kuchembera paita ana mai nanababa samusingazi kuti wavone mwana izvi kazi ngatibatane tizvigadzirise ndikuziswa mama asi tingabatana here nemhuri yasiya tobatana sei todzokera papoindi yataurwa namambo samusini mambo wati dzokerai kumhuri yekwamayana mowasuma matambudziko aripo mochidzoka kumhuri yenyu maapamwe chete awane hama dzavo imi mune hama dzenyu anozotaura mambo saka imi chavo ndechekuti utaurira mambo kuti musi wakati ndaakutoenda ane tingangotenderera mungoenda nini musuku dayanga paine mari iripo ndaitobuda mangwana wanangu ngatibatane tanga wabatana nemhuri yako yeye mari yaitauri batanai vese muchiti kuti baba mufambe kuisa izvi mumhanye pakati moperekedzwa ndinhii ngatidai vabatane because mari kana iripo harare yemari $10 kubatanidza mari baba mangwana baba mangwana motobatana neumwe one mufonerana moenda harare kokudzoka family from there makutoita way forward mautenda mameeting makugadzirisa zvinhu nyaya hari yamudanyiro takugara haisi excuse baba handi munhu ataona ipapo nero aiwa ndativa kuti ukwaziye kuharari kugara ndaraoneka muda uzembe aiwa ini ndikwenesenguaho ndizokendakakunabuya kuharari imimi nemukazi wenyu chinokunetsa ichi imimi nemukazi wenyu neumwe munhu one kutoenda harari mangwana kutosvika mugadzisa motodzoka kugeza nyaya yopera pane pamwe munhu uri ndoziridzomari dzemabasa mati mukuenda rini harari ndokubuda panze namai because vanhu vari kuseri vari kuharari wati takatongomirira mukatongoengosuma tikatipasira tivatagadzira zvataurwa hatichazi kuti kwanzi vanhu kuti aende paharari sisi kubva kumoza vechiya kaakazoenda nini kana mangwana munoronga uyu baba uyu anofanira kutoenda nemukadzi yenyu neumwe wenyu because uyu uri hwanda nenyaya kuti handikuzivi kurugara mbuya aita mari hasanambosvika pamaendopakaendaikwa akatoaningina aurwa because waningina uri kuharara vari kuti information yese yezviri kuitika zvese tinayo azi mai vari kufona every usikuita any move ari kubva afona kuharari kuti nhasi taitabatiswa mushonga ndabatiswa badza ndazodini nhasi azokufona zvese vanhu vari uko
vari kuti hatisi kuziva pamataura navo asi kwete kuti havasi kuziva zvikuitika havasi kuziva havana kuzumwa chete nyaya yese vanayo vakatokumirirai imi kuti maudiwo akamatozvanda kuti aukata kuti nyaya dzake dzadzanguvaaa vanhu chazotofana mapedzadari kuimizi une bhasiketi renyaya Ini ndinozi Alice. Ndibabangu. Ndotaura matambudziko saka nawo. Muhambe mutakalo. Damari bhazi. Tasvika pekuti anogadzisa chinhu chifambe. Matambudziko ese taakasikana ese 1, 2, 3, 4, 5 wese vanorume aenda murume ari kudzoka vanhu vari kufa nechii zvese tazvinzwa. Tasvika pekuti noti chinhu chipere titi patinosvika weekend tenge tataura teta kutaura kuti tamubva kubva apa kusvika taapo mangwana kuti zvaende mangwana kana tokaurarira harare mangwana chini zvanoda kubva izvi taikumbira kuziva taikumbira kuziva totawo yemari inokusotipatitobata kana kuti kana muinayo zvinokuwako handi nekudza kana kuti 80 kana kuti 80 Notenda maningi changamire kubatsira kwemunhu kuita kuno. Asi pachokwadi mukoma yedu anoramba. Saka twazama takakumbira takatibatana. Izvo zvitenge nako chete. Wana mbuya chive matundu ari kuenda ndiani ari kuenda ndiani ari kuenda ndiani akamirira chive matundu munhu ari kuenda ndiani tipei unosaina right chive right saka mukuenda mangwana ndii bambo uye mutoenda right Moses uya anzani ndiye Moses because initially ndoda ndikuya isi toziya zvinoita chiwana asi nenyaya yemari chiwana achibvumirwa zvimwe zvacho ndosaka ichiona munhu ane mari sega hatombobirwa haapopi munhu mari ukatoda mhamba nokutengera mhamba kana nyange uda suku chairi kutengera suku asi haapopi mari yekutengera suku
Ngozi vanoshanja nemari. Saka nenyaya dzekuti vana vangu inini hamusi kutembeka. Ndanoda kuti ubate mari yebus fare ndo hayo. Inini nditembe nyanga. Saka chirongai Mukudai panzvimbo matoronga mwabati yavo vatonyorera kuti mangwana muri kuda nguwai mangwana nguwai ndoda mari zao ziparopa patosvika weekend ndoda mari zao padisi padhuze stereka. These are 4. Usiona kuziya kwaro. Munopindwa mumbare baba swebridge ndiko. Ndaka mazoro. Safety yenyu. Pane mafoni namba. Kuya pane yatapitsa kuti vana yaza. Yani 0787 645 977. 87 645 977. Yes. Dzimwe dzacho muchipiwa nabambo avo ndivo nemanhamba ese apa. Saka ngatiti izvo zvichipanarisa kuti patinosvika weekend tofanira kunga takutaura kuti apapi tapapi. Tinoti ngaipere, ngaipere. Iwe munenge makutaura mese unofamba sei. Saka isusu mhuri ngatizive kuti mangwana pakuenda kuHarare tichizwa kuti kuHarare pawasuma then takuenda papi. But kana kunzi kuna vanhu vanoda kufamba kuda kuonekwa by weekend todaita kutaura kuti weekend vanhu vaya watoonekwa nyaya yekufamba. And saka Georgina mangwana Harare moenda mosuma mbuya motaura zvese then toita way forward tobva tafamba ibva mune makufamba mbuya achatipa munhu wekufamba naye handizvo handei ngatisangane weekend.